Veduwe pana amai vanoita zvekubatsira vari muno muSouth Africa. Vakandibatsira pafoni ndichida kuti vandiitise mari. Then vakanditumira neckchain yandakabva ndanotora pane munhu wavakanga vatumira pamateksi. Chain iyi yakanga ine mhiko dzokuti haizofanire kubatwa nemunhukadzi. So ndakaita mari yakareba mukati me2 years. Ndaiita zvekubheja mabhiza nelotari. Dambudziko razoya pakuti ndakakanganwa chain iya padressing table. Ndaenda somewhere. Then maid payakapinda achicleana akabva aibata achiisa pamwe sezvo aicleana. So ndave kuita dambudziko rekuti ndiri kubuda mututu munguva dzemanheru. Pamwe pacho ndinotorota ndichiita sex nenyoka. I'm not worried about my life. Kana paine vanozivawo vanobatsira ngavandibatewo panhamba dzinoti +27 74 60 48 742. Ndichadzokorodza nhamba zvekare +27 74 60 48 742.